Hello guys. Like you already know, it's your boy Tandaza. Yeah, mkomana anenziyo iri kutinetse kikina kwako kunge. Yeah. So guys, nasi ndikanyaka ndinako. Kanyaka ukanokundibata singaite. Mozangu tandiwanzoisa nyanya and I don't do those things. But this thing is serious and it's getting big, like really. Mozaba nishunitika like andiziwe ukuthi jealousy lekanti this is who we are mazimbabweni ukuthi atikwanise ukubatsirana. Do you know ukuthi I just asked someone now I'm almost 5 kuma-celebrity and I ask ukuthi tite collabo akati ask for 1.5 US dollars kuita collabo pamwe nziyo inogona kutompa more than that money. Pamwe nziyo inogona kutomita kuti aite more than famous. But that's for me, like if we are talking about singing, I started kuimba in almost like 8 years ndichimba kuma church stuff ndisingatomboita zvema studio. Then when I start kuimba njodzi munyika, it was in 2010. Tingoimba muma street ndiri kuKadoma Zimbabwe. Then actually doti yeah ndangoimba wangu muma street but kuimba chako ndakatanga ndiri kuMondoro chibvangu kumombe papai. Then I was like ndinagona nzodze vanhu ndichiimba nzodze vanhu ndichididi papai. Then I end up loving music that much but kwete zvokusvika pakurecord. But my brother Mr. PRE ndiye munaita zvokuimba, so angozondikomvisa one day akati tumbura chi uye uzondibheka since ayoiso akuti I feel like kavoiso kanokwanisa kubhekeka. Then I go, then ndatonoimba papai and I was like wow, ndakabva ndanakirwa nezvakaitikawo nezvekuye kuwawo voice rako kuti is it me, and I was like wow. Then papai ndokutotanga kutoimbawo ndingoimba ngumageto ma love songs and stuff, and that was also pandakazorecorda my first song. It was 2011. Then ndandazorecorda I almost ndakarecorda 2 songs 2011 ndatopera pavo. Then ndandatsoka kuno kuSouth Africa. Then ndiri kuno kuSouth Africa ndandazotanga kuenda kune imwewo studio ndakatanga kuenda tingonoimbawo nziyo dzingodada. And you know people vanoitoseka kavoice kangu. I remember there's a guy ameuti aifanira kuita competition and achiseka ndiani anoimba kunge musikana, but that's my voice. I can't change my voice because that's me. Voice represent me like nini. So munomu ndatanga kupusha ngoma ndakuimbawo nziyo dzemunomu ndichisanganawo nevanhu vemunomu and ndichienda kuma-shows stuff but ndisingazivikanwi because zvemaplatform izvi kutosenda platform ndakavhura kudhara YouTube but ndasingaisi chinhu. You know sometimes taisangana nezvinhu zvakasiyana stuff but ndaitowo munhu kutoti ndaitoimbawo zvokutoti kana vanhu vakanditeerera vaitoti wow this boy. Ndakaluza a lot of songs zvekutoti pamwe daika dzakabuda pamwe dai akaita mahit but because unenge usina connection haukwanisi kuita hit. Inini I'm a free person, like you can see, and this munhu anozvifonera. I don't call myself, no I don't do that thing. But if uchida ndiri munhu wekuti ndaitozikanwa this guy can sing, vanondiziva chaichaiva vanozotaura this guy can sing but pari kuteka push. Then vaizouyawo kwandiri vachida kukolabo neni vanenge vachizivawo zvandiri stuff. I never charge anyone money, and even kana pana akati kuti ndaza wandiyambo ndichaja mari kuimba naye mune anenge achinyepa. Ndakaimba like navanhu vakawandisa like zvokwamwari chaizvo, but also ndingati chii ndakaimba navanhu vakawandisa ne but pasina push, pasina kubhadharisana. Just was just like that. But noda kuti asina maplatform tasina chichi hatambofira tawana time yekupusha songs kuti dziende dzididi. Unokwanisa kutoimba ndione tuna this song is big than song yanhingi celebrity racho raunenge uda kuzama kulinga naro, but nekuda kwe greed
or I don't know whatever is it, like I don't know. Okay, it's fine. At least at least you can just say it, okay guys, like wangu udaimba nini, since udaimba nini, you can give me something like anyamakuka tu ka 500 ndiyana ngatazobhadra ka 500 zvinhu zvakaoma kudai. So munhu wokuchaja collabo 1.5 US dollars, like imagine. It is for me, like I'm free to all the people that want to do collab with me. You can just come, I can do collab with you. Personally, we can go to studio, we pay studio. Pantoni one way to but the studio, I remember there's a guy I used to sing with, I forgot the name. So the guy was like, every time Pano was on tour, I know but DJ in this but sometimes but it was not like that. That's now Mari. So guys want do some changes of thing. Amen. No see ngati seka unkedikako. Unaona video remun. When you saw that this video is nice and kana munhu achane ngakatonaka kudarika, but chijongo kuradza kuti ungopressa button or like woenda zvako wabvei uchicha unoshota popo, you just press the button then you go, or press that button then you go. Kana uchiona kuti hausuda kumwacha because ukana usingato comment chinhu chakanaka, that's mean you're jealous. Even nyamwe vanhu vasatan chaiwo avaite seisusu guys, avazvigoni because munhu wasatani chaicho anotoona kuti munhu ari kutambura kuti wangu kana uda kuti uite rich, I can help you with this. Unojoina chakati chedu odai soita masacrifice akataka. They don't vane rudo vanaro tokwanisa kuhelpana nekukuhelpa nyamwe azvozvizokupandukira mberi, but mimi wacho munozviita namata. Why don't we do the same thing? We can't, because tine zidombo riri mumwoyo rekutadza kungolika chinhu chakanaka. Without wasting your time guys, thank you to people that support me and vachiramba vachindisupport. Rambai makadaro. Kuvane vasingandisiwe sitanditandaza masi kuYouTube kupi nekupi kwese sitandaza masi, and pane zvimwe zvinhu zvandoda kuti muite. Pane ngoma dzirikuuya, pane vanhu vandichimboitirawo nziyo like vakarequesta masongs avo avari kudawo nevanhu vavo, andichiri kumboita zvamanje manje, but pane ngoma dzirikuuya dzandiri kutogadzira. Muchaonawo kuti zvinenge zvakamira sei. Akugadzira something new. Chinhu chokundilekera nawo ndoda kumboenda kune mamwe mastudio, but mari dzacho hasadzadi dzasangana, but dzikangosangana ndoenda kune mamwe mastudio ndikanotsikisa 1 I think zvinofamba, but zvinhu zvacho si zvakadzvanya. But guys, kusupportana chinhu chakanaka, pasina kana kuti kudii. Kusupportana chinhu chakanaka. Ngatisupportanei, ngatilikeanei, ngatifollowanei. Aufi ukangonawo kuti mwana ane gift mufollowe, aufi ukangoti nice. It's a something chaunotowana kuna mwari, but that nice unowana something. Indiri munhu toti like sometimes kana people wangu vanotomboseka kuti tatazi I don't know what kind of person are you, because ndogona kutenga chinhu kuti ndangorwadziwa kuti uchitengesa. Ndogona kungokubetsera nyamwe ndisangana mari, ngokubetserawo neyangu yandinayo shoma yandizakudaneshanzi chakati ndongobvisa ndotokupa. Thank God ndakasangana nemunhu ane same heart like that. Anongoti angodandibvisa mari kana tikangona munhu tongotarisana nditoziva kuti hapana, hati dzedu dzinenge dzatocommunicate kuti no, give the person something. We help it because tofarirawo kuhelpa. Zvokuda kuti kwai wazova celebrity wangosumuka nezvirono wakutoda kutozvisanga kuti munhu wangozvarwa kuti celebrity. No, we make a person celebrity. Vanhu ndo vanoita kuti munhu ave celebrity, pasina vanhu ivavo hapana. Like you guys, you make me a celebrity. Now it's time also to make other people. Zvishoma izvozvo zvandiri nawo ndombosumudzawo vamwe vanenge vachida kubetserwawo. Zvokuda kuti kwai chichi zvokufonerana guys, no. Pane zvokuitika guys nefoni yangu, but ndichastart kutanga kuita malive, kutanga kuita chi guys. So and then more follower guys, ndisvike ku 1000 subscribers to YouTube guys. Please love you.